Davis ndiwe Sahwira wanga watizira kupostoli uchiti kunogarika kupostoli zvino zvanetsa zvatulura nyaberera mumuti kudzika gomo. Mpale wangu ataura uyu kuti mwakambotiza mukaenda kupostoli mungamboshinyira muliko asi chinamato charamba. Hama dzako handisi kudziona panapa. Wamwe wako waramba watanidzwa wari kuita wari kuti tiri mapostori. Hapana upostoli wandiri kuona mukati medzinza rei. Kana musina kupedza nhau iri kutambudza wana kuhereretsa wana kuitisa wana madzenga nehurombe iyi hapana chipostori chirimo mumisha menyu. Dzinza renyu riri kurwariwa. Saka mwana umba yangu ndauya. Dzinza renyu riri kurwariwa. Asi iwe ndiwe wamiswa sababa. Ndiwe wamira semukuru asi uri mudiki. Asi pakuwa mudiki hwako tsoro iyi yakanotenderera yakadai. Yakanobva kumusoro bvanzi kumkomana mudiki tsve. Yaturwa ndokubva yaturwa mukati memusha wako iwe. Mukati memusha wako bva matanga madzudzo. Bva matanga kunetsa. Kuwana sikana herere. Kuwana komana herere. Muriri kushanda wanoshanda wanoko asonda ngemaronda. Chokwadi. Tinoshanda. Ngavagare nevakadzi zviendeke hapana. Madzudzo. Kupera muriri kupera makatarisa. Saka mwana ndauya. Muri yangu yapera. Yapera muri makatarisa. Asi Sahwira chiri kundinetsa mukati memusha wenyu. Musha wenyu une nyaya yengozi. Nyaya yengozi inotozirikana. Asi yazirikana mukati meimba yenyu. Waiti waiwabhoita sewa Wanda bhoti isisu aiwa isisu tamira padhuze naMwari steri kwabhoita unge shamwari nacho. Chokwadi. Usiri ukristo wekunamata Jehovha basi ukristo wekutiza njambu. Nokuti pamashura apa mhepo indiri kumboona yakambokana kuda kubuda pachena asi yaputika baibuda mune imwe imba vaisimudzwa vaipinzwa mune imwe imba vaisimudzwa vaita senoti mbombomo vauya kuti tii mukati memba yako vaikoma matende. Chokwadi saka mwana ndauya ndata muri yangu muda Julia akati. Nhasi unoyu mukati mekurarama wakagara pamatare angu. Asi ndikakutarisa uri kushimha misodzi. Nokuti izvozvi zvachisiri kutemawo kuruba chakutema ma 1925 years 2020 chakupapura. Asi ndikakutarisa mwanakomana ndiri kuona uri kuchema. Asi wachema kudaro muchando womu ndaona mama kaungana mukati memucha muchifushira munhu. Mune gwambitsi pamba penyu. Mukunda wangu. Ndiri kunyepa here kuti muchando womu makarira munhu mukafushira munhu muna Juni. Chokwadi. Asi kuti ndione kurwara kwemwana kana kuti mupiwe mukana kwenda kuchipatara kana kuita utsanzi hwekurapisa. Handina kuona utsanzi akaita kunge munhu andorohwa nezvinhu rem. Kuzoda kusara kuti yowe munhu paya pasina ba. Nanhasi ndiri kuchema. Ndiri kuchema murapi. Ndiri kuchema ndikazvifunga. Saka ndati ndiuye uko chinyi chiri kudare mumhuri yangu. Sandy John. Ndibatsire iwo. Saka mwana ndauya. Peter Michael. Muri yangu yatambudzika. Aiwa baba. Nyaya ipa yakambobudaka. Vanhu vakanzi ngatibatane. Chakanetsa ndechekuti vanhu vakati tiri kunamata ngedzvemweya wetsvina. Ndonyaya yekupedza imusha menyu. Asi manje vaiswawo muimba yako kaiwe mukomana mudiki. Wamwe wese ukada kutaura nawo wari kuti ngozi ndeyako iwewe. Ndandire ngotarisai woti pane zvitangaita. Ndiri kukumbira kuti mutariso kana riri jambwa ndibvise iwo. Jambwa ribve nekupomerwa izvo ndisikazivi. Chiremba tirutopera wana. Mhuri yangu irupera. Ndio chimwe chinhu chanyanya kuti tinyanyosvika panguva yekuti takutsvaga mari. Tiri kutopera chiremba. Icho toda kuona kuti chinyi. Chinyi. Ndoda kuti zvidzoke kana ari munhu uri kudare ngazvidzoke mumba mwake. Zvino mukadzosera nabhazuka nebhazuka ka. Mungati jeko racho ragara riri kucheka. Mobva marirodza mazino kuti dzoka komukoma wakomanda rinonakidza. Andirupedzerwa mhuri. Andirupedzerwa mhuri bandiri kuona. Nikoda kuzochengetwa ndiani? Hapana. Kukura uko ndiri kuita. Mukadzi akarohwa makumbo ari yowe kumba uko.
Ndikunyepa ere. Akatofa. Nemukadzi wacho handichamuoni baba akarara pasi apa. Wasara wamuchengetwa warutokana tochengetwawo. Ndikutarisa kumba kwako ndakagara panapa wakuti unge kamatongo so muchengetwa ari kushaya kuti ndigare papi ndidini. Ndokubuda kuri kuita mukomana wangu. Chiri kukupedzai musha menyu mune nyaya yengozi. Asi nyaya yengozi yakambotaurika wana baba wenyu vachiripo. Vayamboda kuti igadziriswe. Wanhu wakaitirana gakawa. Watombosvika pakuda kutoiripa nekuigadzirisa. Ndiri kunyepa ere. Wana wamakambovaudza ere nezvenhau yengozi iri musha menyu? Wangozwa. Kana wakafamba unge kutambudzika wapura wati musha. Maprofiti tapedza chiremba. Wapedza. Vanoti kazve chitombosiya tipinde pane nyaya dzakadai kuti tirarame. Asi chiri kunetsa. Makanga maudzwa imimi kuchipostori kuti endai kuchiwanhu nyaya yenyu inoda chiwanhu. Mukaudzwa kunzi muchazoya mutumwa achakubatsirai mukati medzinza renyu. Mukanzi musina mwaka nemakore muri kuchema misodzi kuti chii chiri kupedza mhuri yangu. Mukanzi aiwa manje zambuko renyu rasvika. Ndikunyepa. Mhepo yauya bva yanobata muwana wako. Wana wako bva wachichema wapira kumudzimu kune matateguru. Ubva wadudzirwa muhope kuti aiwa chinyaradai muchauyawo nemajira matsvuku mukati memusha wenyu achagadzirisa nyaya kuti ifambe zvakanaka. Unozviudzwa ere? Wakatozvirota shuwa. Akatonitaura kuti baba ndarota zvakati. Kwazi mukandomusiya munhu pasisina futi akangopfuura. Saka muri kuona tiri pano. Hamuna kuya nekuda kwenyu baba. Makandiziwa imitango ena ndisingakuziwi. Mukaudzwa nedare remudzimu wenyu kuti chiuyai kwandiri. Pasina inini hapana upenyu. Kutsvaga upenyu. Ndapedza nemi wakomana. Regai ndichizadzikise masoko. Ndikunyepa ndirodare rawakapiwa ere. Misodzi yenyu ndakaiona musati ndakuzivai. Ine pano nyamari wodzo ndakapinda kare mudzinza renyu sati ndakuzivai. Ndichoona kuti makucheka wasina chi? Wasina mhosva. Saka dzinza renyu rikaputitswa mushe. Kune wachamuka vana vaurayiwa nezvinhu wasina mhosva. Saka muchaita hai. Ngamuiti. Saka ini ndanzi timbomise dare rerufu togadzirisa kuti ngozi iyi ibude panyi pachena. Manzwa homba rume. Munosvika mumusha wenyu. Munotora bute rematare moriwombera uchikuwa kwenyu. Mouya nebute iroro. Mazwa? Mauya nebute iroro nejongwe repaumba penyu. Tokumbirira tisimudze dare iri richiite. Nokuti harifambiba rikabudira futi mumba mako iwewe. Hawanzwiba. Saka handida kuti ritenderere kuti rikabudawo murobudawo mese mopfeka zvikabanga mese dzimba dzenyu. Kana tikazoti hambai kwamambo aiwa hakuna unosaraba. Mapostori wamwa iwawa wari kuimba Johani Marangeri waenda kudenga. Ndichambokumbira mutumwa Mininoti kuti mutumwa Mininoti wana wako awa wari kupedzesa wana wasina mhosva. Ngawagadzirisa. Kana musina bute racho muri mapostori munoona mukadzi ari kunyora uko mokumbira zvakanaka kuti ndinokumbirawo bute renyi rematare handizvoba mopiwa moenda moombera. Ndinoda bute ramaombera mataura nhuna dzenyu nekuchema kwamuri kuita. Moya nebute iroro nejongwe nochitekenya manje kuti aiwa yosaramba uri munomuka bata vanhu vese ava komani. Kamwe kachibudiro karubva kuchikoro, kamwe kutsime, umwe pamuroora, kamani umwe wari kubva kuhuni. Moringana mese. Tobva tachiti hambai kwamambo mutasamanje. Munoona tu ichokwa. Ikotaura kuti shongwe riri ingouya ikarokara. Tondero tiwatandofunga ere kuuya naro. Munenge makutaura manje nechimutumbi newamwe avo mutaurirana tonotimaitasi. Kana sondori nguva yadzirogona zvokuya. Hadzina mhosva mune makutaura neanonyora uko. Mochiona kuti basa renyu rejongwe aenda kupima mutasa. Wanotaurirana manje uko. Zvedare rawo iri woita sei. Wanoda cheketi yakaita sei wotaurirana.
Pana maenda newe. Pamba zvakanaka baba chiri kukupedzani ingozi. Asimira tiitekenye iputikire mugwenzi. Anga iputika hayo. Wakashaika. Muna Juni mukunda wangu akaroa. Wakashakira kwa harani. Ula kundokani wangu oti munhu wadori. Kana kuzotaura alisavutaura. Hasa katura maninzi. Ndiko kwatosha. Inga ndataura kuti mwana wako hauna kuwana mukana yekuti uende kuchipitali. Akaita zvekubokwa. Kana kuzotakura kuti svikani pakiriniki kana panya kana kutaura kuti ndaonenyi ndaitwenyi hapana. Ndataura waningana. Saka ndakuti ngosi yobuda pachena wane hubata hwao hobuda pachena kuma ndoenda mberi.